Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi pandiri kuuya nenyaya ndiri kutaura nemi kudai so pane nyaya dzakawanda dzinenge dzichiitika munyika yekwedu apa tiri kuda kumbobata nyaya yebhinya ranga ranetsa muZimbabwe iro riri kubva kubatwa musvondo ratabva kubuda ipapa paweekend apo. Nyaya yebhinya iri yakanetsa zvekurevesa. Bhinya rakarura rakauraya vazhinji, rakaita zvese bhinya rainzi Enmo zvitsva. So panapa I am sure kuti magara malaika kuitira kuti ndinenge ndichiziva kuti munenge muchidawo nyaya dzinenge dzichibuda neparurimi rwangu, saka regedzai tigare tangorova basa. Nyaya yanga ichibuda from the horse's mouth, mumuromo mabrother yacho, anga achikonfirma kuti Enmo zvitsva zvinhu izvi zvaari kuita haasiriye akatanga nazvo, inotori inheritance yaakato-inherita kubva kuna baba vacho. Baba vacho vanonzi yakanga itori mbavha yemandiriri, mbavha hombe yainetsa kwazvo, yakaita zvinhu zvakawandisa kutosvika pa the extent yekutodzingwa pafamily chaipo, kuti punopu padzinza rekunoku itai zvekwenyu ikoko. Vairura vakanzi vakambonoba dhongi chairo ndokurigera mamvere, vakati vakushanda nedhongi. Mukuba dhongi iroro panonzi pakuba dhongi iroro vanonzi vakarigera makushe mambava aro. Munongoziva something chekuti zviri strange kuti ndanzi ndaida kugada dhongi ndisingagumwe nemambava iwayo. Ende pakutsanangura kwavo vanotaura kuti baba vacho vakanga vane dhau raigara rakasungwa musoro neheti yavo yekuti vaingoti vakadedzera kuti ndipo semding, zvaireva kuti vaibva vatoziva kuti mbavha kuti mapurisa vakusvika vave padhuze nekuvabata, ende vaibva vatodisappear kutiza. Saka kureva kuti baba vacho paumbavha hwavaiita vakanga vari munhu aitonetsa kubata, vaiita umbavha hwekuti vakanga vasingatombobatike zvekumhanya. Ndo situation yanga iripo, ende ndo maitikiro aiita zvinhu zvacho zvese izvozvi. Saka zvichakadaro baba vacho vakazombobatwa ndokusungwa. Vaingoti vakabatwa apo vodzoserwa, vakabatwa apo vobuditswa. Saka pari kunzi pane pavakazomboita imwe imbwa yavo mushure mekunge vadzoka kujeri ikoko ndokuita imwe imbwa yavo yainzi Speed, yavaiti vakatuma kuti kana kuti pachinge paitika kana zvaitika sedha pauya kana mupurisa vakangoti catch the left or catch the right, yaingonobata gumbo rayaudzwa iroro, ivo votodisappear zvavo, vototiza imbwa yotosara yatovabatsira basa. Zvinhu izvozvo zvinhu zvekuti zvaiitika, ende zvinova zvinhu zvekuti zviri strange. Ende pari kunzi pana ambuya vanova ivo amai vababa vacho vaEnmo zvitsva, uyo vari kunzi zvoni vanova muchembere vanovhura hombe chaizvo. Vari kunzi vari kutarisira kuti ndo vaiita mashiripiti ese iwayaya. Zvese zviri kuitwa even nebhinya iri zviri kunzi zvakabva zvakainheritwa zvichibva nekuna baba, asi baba zvinhu zvacho mashandisirwo azvo ari kunzi aibva pana mbuya ava, nekuti ambuya ava vari kunzi kubva vachiri mudiki, vachiri musikana, kubva pakuroorwa kwavo vakange vasingapfeke nguo yemukati, vakange vasingapfeke underwear kana kuti bhurukwa, nekuda kwemareasons anongozikanawo navo up to now kusvika vaite vazukuru. Pamuzukuru wavo vanonetsa iyeyo. Ende chimwe chinhu chiri kuzonyanyonetsa ndechekuti baba vacho vaEnmo zvitsva vari kuzonzi zvoni pazvinhu zvese zvaiitika vaitoti mbuya vacho ava vaitotaura kuti pakasvika mapurisa vanogona kuti shamwari dzako dzauya, mukomana obva atotiza odisappear. Zvinova zvinhu zvekuti mukukurawo zvaivarovesawo mambama nevemutemo. Unozviziva kuti nyaya yekuda kukanganisa vanhu kuti vange vachisunga munhu inyaya inotsamwisa mapurisa zvakanyanya. Saka ipapo zvinhu zvekuti zvaiitika zvichitora nzvimbo, asi mwanakomana anozonzi akapa nepamwe paakazinga anyanya kuparadza mashopu, kuita zvakasiyana-siyana, ndo paakazongobatwa nguva dzakapera. Ndobva anotongerwa 8 years kujeri, uko kunova kwaakazonofira. Afira kujeri ikoko, muri family yacho yese kusanganisira naambuya vaya vakada kutaura kuti chande tinotora
mutumbi nekuti pari kunzi mwanakomana wangu afa, asi zviri kunzi mhuri yakaramba ikati kana machinge muchiri kuda zvemumusha uno endai zvenyu munozama kuita zvinhu zvakadaro, nekuti munhu wekuti akanga atorambwa nevedzinza nenyaya yekurura nekuba iyoyo. Ende pamwe pacho pavaitombobatwawo vari kunzi pane mumwe mukoma wavo akange akafa, ndokwavaimboenda vachinogaragara nhaka, ndokwavaitozombobatirwawo dzimweni dzenguva. Saka iko zvinezvi enimo zvitsva ari kunzi zvoni pakutanga kwaakazoitawo zvinhu zvese izvozvi zvambuya manje. I think ndo pakunosiyirana zvinhu zvacho sedha mangoromera uri whatever chinoita kuti vakwanise kuopareta vasingabatike vachingoita izvozvi zvanenge vachiita vakomana vacho ivava. Ambuya ndokutanga kuitawo zvavaita pamwanakomana, ndobva atanga kurura. Mwanakomana anzi akatanga achitotangawo kutobawo futi, ende chikoro ari kunzi akagumira mugrade 4, inova nyaya yekuti takamboitaura nezvayo panapa kuti mwanakomana uyu akagumira mugrade 4 pachikoro apapa. Ndo zvinova zvimwe zvinhu zvainingirikina nenyaya yemusikanzwa aenda nerekeni kuchikoro, achirova nerekeni achiita zvakasiyana siyana zvaaingoita ikokoko. Saka akazoti nekufambawo kwenguva nekukura ndobva atanga kubata zvibharo, chero vakadzi vakuru chaivo aingobata achingofukidza, chero akangokupindira mumba akangoona dhoo rakarasa muswe, waingoona mukomana apinda abvuta abata chibharo. Saka kureva kuti nyaya dzakanga dzaakubuda izvezvo idzi hadzisi nyaya dzinyowani dzekubatwa kwechibharo. Saka mhuri yeZimbabwe tiri ipapo ndo pari kuzonzi nyaya dzacho dzarura, aita zvakasiyana siyana, akadai zvaimboita, akambosungwa akazodzoka. Pari kunzi pakanga pane chimwe chikwata chavo chavaiita nacho chekuda kufamba nacho vachinopinda mumakomo ameno zvavanga vakuita kagurupu. Iyo inova nyaya iyo iri kutaurwa kuti mukomana uyu pakuita zvinhu zvese izvi akange asiri ega, akange aine chikwatawo chake chaakange akudhila nacho chekuti up to now I'm sure ndo chimwe chikwata chiri kutsvagwa, chiri kuda kuonekwa nezvacho. Hatisingazivi kuti vapedzawo naye here mainterviews ikoko, nekuti tinoziva kuti vakomana vacho kana vachinge vakuita basa vachazonyatsawo muinterview vachimubvunza mamwe mabvunziro kuda kuziva kuti vanhu vaishanda navo chaivo ndanani. So pachikwata ipapo hapana apo hatabatwa so far nemashandiro avo avaiita ipapapo. Ndo pari kunzi vakambonobatwa zvinova zvakakonzeresa daka kana kuti grudge rekuti azouraya tete vake. Vakange vakupfuura vachinopinda vachienda kugomo, ndo pavakabatwa nemayuthi vakamboendeswa mukati. Saka ndo pakanzwika tete vachitaura kuti uyo mwana wehanzvadzi yangu uyu kana muchinge mamuona. So grudge ndo parakatotanga ipapo. Mukomana akazodzoka kwaakanga abatwa ikokoko, ndobva azopfuura nekumba kwatete akambokumbira mvura akaita sei, akanzi gara akati kubikira chikafu haana kugara, akangoti aiwa ndiri kungodarika zvangu. Ende tete vakazotanga kutaura kuti makazoona ndazourayiwa kana pachinge paitika zvinenge zvaitika, uyu ndiye anenge andiuraya. Ndo imwe yenyaya yainingirikina yaitaurika ipapapa kunzi iye akanga ane daka, pakanga pane grudge between iye natete vacho. Avo tete vanonzi akazodzokera akauraya. Anditi muri kunzwisisa nyaya yacho. Akazovadzokera akavauraya. Pakamboitika kusungirana madhoo, ndobva azobuda pekutanga akakundikana kuvauraya kuti koyo akativharira dhoo, ndakangoperesverera akaenda zvake. So pakuzouya kwake ndo pari kunzi akazoita zvekupindira mumba, ndo paakatema vanhu. Asi pakutemwa kwevanhu kune vamwe vakararama, tuvana tudiki anzi aingotora achirovera kumadziro zvokuti musoro waisara wakaita kuzara majecha chaiwo. Situation yacho yakaoma vedu, asi zvinhu zvokuti tinganyanyotsanangura maurayirwo chaiwo yakaitwa vanhu. But pane mwana ari kuzonzi mwe akazofira kuchipatara kutaura kuti pavanhu vaimurwisa ivava vanhu vakapinda vachiita zvese zvavaita vakange vari vanhu vatatu. Ndo nyaya iri kunyanya kunetsa iko zvine zviri kutaurika kuti saka vamwe vacho vaaita navo ndanani. Asi after zvese ipapapo ambuya vari kuzodzoka futi muline up iri kutaurwa yenyaya idzodzidzi zviri kuzokonfirm kuti ndo vakanga vane kubata nekuti pane pavakambotorwa nemapurisa. Nyaya yanga iri kutaurika uchinzi vanoshandisa mukomana iyeye nembiya dzavo. Pavakatorwa nemapurisa, vatorwa nemapurisa vakange vakatoenda nembiya dzavo nezvinhu zvavo zvavanga vainazvo. Idzo imwe mbiya kana muchiri kurangarira yakamboonekwa futi iri mugomo, pichinzi mukomana tamuona anga achinamata ari mugomo, asi pazongobva ipapo achimhanya pangosara paine mbiya yakaonekwa inga ine zviyo mukati. Saka kureva kuti ndo izvi zvavaita hameno kuti namatire rudzi yavaita nambuya vacho. Saka mbuya pavakazonzwa kuti mukomana abatwa vakataura kuti inini musauye naye kwandiri muchindiratidza, nekuti mukangondiratidza mukomana iyeye
ndinobva ndafa. Inova nyaya iri kutaurika iko zvinezvi kuti dai zvaibvira, dai vanhu ava vakatoratidza zvawo ambuya ava vakatoita se vakaona mukomana achinge ashaya. Saka ndo nhoroondo iripo yemukomana uyu kuti zvinhu zvese zviri kuitika zveubhinya zvekuzodidi zvaari kuita izvi kusvika pari nhasi kunetsa kwese kuri kuita vanhu, kwese vanhu vachiuraya achifamba achiita sei, hazvina kutanga kwaari zvekubata chibharo achiita sei, zvinhu zvakatanga nekuna baba vacho. Ndo situation iri panapa yakonfirmwa kuti zvinhu izvi zvakatanga nekuna baba vacho. Ndiri kuziva hangu muri yeZimbabwe kuti vazhinji muri kuda kuningirina kutadza kuzvibatanidza pazvinhu zvacho izvozvo, nekuti vamwe vanenge vakutaura maybe it was a bad parenting or something, but chaunoita mumba mako ziva kuti mwana wako anenge achiona, especially uri munhu wechirume. Mwana wako anoshuvira, anokura achiona role model yekutanga uri iwewe baba vacho. Saka zvaunoita iwewe mangwana zvinogona kuzoivawo zvinhu zvinozoitwa izvozvo nemwana wako. Saka ndonyaya ndangoti muri yeZimbabwe ngatingoya tiyeuchidzane zvinhu zvacho maitikira zvanga zvichiita nhoroondo yemukomana uyu zvakabvaonekwa kuda ningirikini kuna baba vake zvapa ari, asi ari kunzi akanga ane mudzimai akange zvekare paine vana vaviri, ende mukoma wacho aritaura kuti hatoziva kuti vana vacho vakomana here kana vasikana. Saka kuda kuti zvikaramba zvichiitakira maitikiro iwaya hazvizivikanwa. Pamwe tinogona kuzongonzwa kuti kune tumwe tumhondi zvekare tuchange twamuka, asi dambudziko raapo nekuti vanhu vari kutya kuti kuchagarika here, nekuti pari kunzi paakapindira ana tete vacho akavauraya haana kuvapindira ari ega, akanga aine vanhu vaakanga ainavo. Ndo vari kuda kunyatsozikana kuti vanhu ivavo ndanani. Ndo pane nyaya yacho muri yeZimbabwe. Tichazoya tichionesana kuti zvazosvika papi, vazobatwa here. Nhoroondo imwe ingangoda kuzikanwa neveruzhinji ndeyekuti kudii. Saka ndangoti ndingopfara nepanapa ndichikuzivisai muri yeZimbabwe, ende yamakateerera kudai so panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana uchinge wasvika panapa wanga wachiona kari kekutanga iri first time yako, zvakakosha kutanga nekulike nekutosubscribe wotifollow togara tichikusanganisa nenyaya nemaupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingotora nzvimbo zvichiitika munyika yekwedu. Zvamanje manje nditi kuti muve nezuva rakanaka. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian.